nyaya ya successor wa president Emmerson Mnangagwa achatevera yoramba ichikwidza makata azvinokumira zvakanaka kusangana zvekare kwatiri kuita pa Kulian TV muri Zimbabwe kana uchangosvika pana very first time yako gara wa subscriber wa comment au like au share yoramba tichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichitika tiri kusangana nenyaya pana pa tiri kuona uyo muchinda anoitwa honorable Tinoda Machakaire achitaurawo kuti angari pa certain kamusangano kwao kwaita chitora kuti ukaona deputy headmaster akuda chigaro changu patone problem iwo ramba pako ipapo ida pako ipapo indoramba ndiri pangu panapa ende muri kuziva mese mimi kuti pane nyaya yekunzi 2030 vamunangagwa vanenge vachiripo ndo nyaya iri kufambiswa nevamwe yeti vamwe vari kuzotaura kuti aiwo yangu ya VP chiwenga kuti vachipindawo saka vanofanira kusiyira ava. Iwo president ndimakogota kuti aiwa inini ame law abiding president ndichangosiya pende ndagumene papo but ma supporters avo vanotamba diehard supporter varongoramba vachisupport vachiti 2030 vanenge vachiripo vanenge vachingoenda vakadaro ndo zvimafambira zviri kuita so ndiri kuzoona vanhu vakawanda vari kucommenta on nyaya iyoyo ndikusangana uyo anoitwa Dr. Walter Mzembi uyo aimbova minister aimboshanda muzanup PF imomo zvakanyanyisa ari kutaura kuti the quickest route to the third republic is the 2030 campaign itself. It's so badly packaged and offensive. It's not a charm offensive. It reads more like blackmail. It's a one-man race combating against self and ghosts. Mukaita makaro munorutsa ndomashoko ari kubva kuna Dr. Walter Mzembe. Ndikuzosangana zvekare nemwe muchinda anoitwa Majara Jara anongotaura nyaya dzaanombotaita imboshanda navo kumashure kwari kuti as it stands now, no one has the guts or the capacity to challenge Mnangagwa, his wife, children and cronies like Owen Muda, not the army and neither the people of Zimbabwe can. This is why we have Timba and 78 others and Zina students in prison and senior army officials dying like flies. Ndomashoko ari kutaurwa ne this guy but ndikuzosangana zvekare neimwe atikwenge yabuda pana pane COZ WVA yachiti Blaura province led by war veteran Comrade Jablan Sibanda refuses to endorse the 2030 ED achitonga drama in front of MPC Machacha Mnangagwa, who is backing on Ngube in planning to go to at district level soon after the provincial roundups to mobilize for 2030. Nyaya wani inini ndakaona after zvese zvikutaurwa nevanhu apa inini ndine maonero andinoitawo nyaya idzi are so different nevamwe vese mafungiro angu ndopfungwa dzangu ndakaongorora ndikaona kuti timu iri rezanupf vane the way yavanoita politics yekuti imimi masupporters musare mune confusion ne fear food at the same time. Tikadzokera mashure tikatarisa nyaya ya the former president RG Mugabe pakanzi paitwa kuu vanhu vazomhanya mustreet vakanoimba masoja ndobva avharira ndobva abva pachigaro ndobva kwasirwa president ED Mnangagwa. Tikadzokutarisa varume ava inini according nemafungiro angu ndinononge inenge yangatori strategy iyo pachayo yekuti right iwewe tikangwe the end over powers ngori simbo simbo vakomana veopposition vachangogena ground of score kujika ende mimi muchashaya zvekuita saka imimi makapinda nichisimba zvokunzi munonzi mukadai chisa angasingabvisiki but akabviswa navaruma muchatomborwa 5 years dzekunyembera kufarirwa nevanhu because vanhu vanenge vane confusion vachaiwa this man akatisunungura kubva kuna Mugabe saka ikatombomuona takamira sei pamunozorwa next election chero makazoitawo skillful dzimwe dzipi unoona dzekudzi chero makazonzi mabiridzira election hapana anosumuka kuda kutyidzirai because munenge muchinzi aiwa havane simba vakatobvisa Mugabe aityisa kubva kudhara saka mune makungosiyo makadaiso ndo the same confusion andiri kuona because VP Chiwenga na president ED Mnangagwa varume vava vanowirirana varitotumana mabasa akasiyana siyana iko zvinezvi umwe aenda kuchina akaenda kufrance ne delegation yakaenda ye 67 yeah vachiperekedza tumaatlets imi mazimbabwenzi bhizi nguimba but kuona maduties vanhuvari kushanda vese drama rese riri kuitwa iwo rozodawo chigaro hapana panombona vhidhiyo ravp chiwenga achiti ndoda kupinda but yato imwe confusion yakutongogadzirwa gadzirwa ipapapo ichingobikwa bikwa kuti zvoto vanhu musara mine confusion time yauyu yakwana akataa kuti ndoda kusiya nditi it's obvious kuti anoda da kusiya but kuti aite handover power zviri peaceful kana kuti zvekuti munonigirina munobva masara muchidherera futi muchiti aiwa uyu ngati chinomudya neelection saka ipapapo vanongonyembera kana kungonetsanetsana unonzwa kutuma kuhwa kuti unobuda riri chinzi kuda kutwa kuu vanongona kunyembera kana kungonetsana futi mwamanzi uyu bvaitwa end over power vanongonzi aiwa uyu akazotorera majimu ah uyu
pamuchambodza ke 5 years kuti mumbomori dota anoshanda sei kana kutanda sei obva akurova futi ne second semester yekuti akukudzokorodzai ameno kuti muchazodyiwa futi makuma election kana muchazoti mabiro futi I don't know kuti muchazoita sei kumberi but munenge muchingomutsika futi mungaramba muchingosvika kuti aiwa kana muchida kupinda pakapo kumanana motoshanda ne masoja kumasoja kwacho akutangike ndochokwadi andifungidzira kuti pane munhu opposition anoenda kana offer I don't know kuti unongova offer chima general was there chinobatika chekuti vabvume kuti kwadai titapwirira newe tichatishandidzana newe I don't know kuti unongova maoffer chi ma general zvacho mangwe ndo amuri kungona rumwedzi ningazofa ningadai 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 zvokuti unoona kuti usara usina kana kungombofunga kuti ungomboona connection na ningi unoona kunzi kuti ningi wacho abva angofa unosara une confusion ende ndo ayava kuti vari kungoshafirwa at any given time unongonzi aningi chimbobva chimbopindawo ningi ndiwo wa general unotoshaya kana pekutangira ndo maonera angu inini skillful rikushandiswa nezanu pf ameno iwo ndiudzo maonera kuno iwo unosenyaya.